na chirorotua Minya kutumbura kan Aninga mambedo singorema Muruza imasi bani babe Peleka imuri majuoneka Aninga mirendo singorema Muruza imasi bani babe Peleka imuri majuoneka Aninga mirendo Mapamani pao Ngaiza bamoza changamire Doche kutenda nina Wachuma pamani pao Ngaiza bamoza ngenda mbele Muruza imazimba nivabe Peleka imuri majuonekane Oh yeah Tinoda kutenda muri Saint TV nesapoti yese yamunotipa nebasa rese ramunobata pachannel penyu basa richienda mberi. Nasi tafamba mitunhu handiti. Nasi tabva kuHarare takananga kuManicaland province. Tichifamba nehanzvadzi yangu ndofunga mumuzuva mese Snita Chivenge. So nasi tiri kuno kuManicaland kunzvimbo yeNyanyadzi kudunhu ramambo vanonziwo Mambo Mutambara. Tiri kuvillage yekwa Nemaramba. Chida kugamuchirai zvakare paSaint TV. Pano tagamuchirwa zvakanaka. Tagamuchirwa zvakanaka nehama dzedu dziri panapa. Aiwa ndinokutendai nekuti gamuchira kwamatita Samusha tinokutendai. Nesotafara wake zvemaita. Aiwa tikufara. Aiwa ndinotenda nekugamuchirwa. Zvingakarongeka ichokwadi. Alright. Inino ndiringoriwo mutumwa nemhuri yeSaint TV. Ndo vakatituma kubva basa richitanga kusvika nhasi. Mungada kuzointroduce here kuti muri mburi anani kuti tivakuzivei? Alright. Regai tidaiyo. Inini ndinonzi Lucky Nemaramba. Alright. Ndini hangu baba wepanapa. Aiwa. Ndima inini wangu munini mudzimai wangu mandibatsire kudaiyo ya. Alright. Aiwa tinotenda. Padyo neni ndine gurukota guru. Gurukota guru ringada kuzvizivisa here kumhuri yeZimbabwe kuti ndi munonzani? Aiwa tatenda zveyu tokutendai. Ini ndonzi Steni Ribvumbura muzukuru Nemaramba. Alright. Anova iye muzukuru wasekuru. Vasekuru ndo petiri panapa. Tinozvifarira uye tirikuzvikudza nekuti mbuya adzoka. Aiwa. Wayanga yareba tisina kwaona ende chinondifadza ngechekuti auya nambuya adiki anga ane mazuva asiri kubatika asi ndafara nekuti auya aine utano hwawo zvinenge zviri nani. Aiwa tinotenda. Aiwa tinotenda. Alright. Ndichida kubvunza kunemi baba mukuru Nemaramba kuti mainzwa sei panguva yese yamaishayiwa amainini? Zvairwadza zvacho zvaitirwadzei. Ndichitoyeuka pendakamboenda kuHarare June last year. Ndichione situation ndakazotadza wangu kuatora ndega kuti zvakanga zvichishupa wanga vari violent chichimwe asi pendakatosiya ndatadze kuauya nawo pacho ndakazwe kurwadziwa still. Mwe wakarwadza. Nerimwe zuva ndambozame kuatora
ndakavatera mushure munga vatiza zuva iroro handirikanganiro zokuti dai paina aitora mavhidhiyo ka otherwise ndaitonzi munhu ado kutotorera hameno zvaado kuita nevana because zvanga zvisinganzwisisiki ndakavatera nemota ndikazoona umwe munhu mushure mounga ndabata iwo wacho twana ndaisawo mota ava kuchimhanyira mberi kwemota kuti hazviiti ode kuende kupi nevana vangu rega ndiende nevana vangu kwendinodii kwendine kuenda nawo pakazosvikawo umwe murume ndikati unogona mota here wana ndakavharira mota zvikanzi togona saka iwoe chipinda utingori drama itika ndikutoona toti kana nekuritsanangura kwacho nhasika muri kutonatsonzwa mufaro kuti dambudziko riya raikusorovekaa zvaiita chokwadi aiwa tichida kutenda muzukuru taona wanga wakamirira ende patapinda taona mufaro wawanga usingagone kuviga. Aiwa ndafara stereke chokwadi chandifadza mufunge zvenyu sekuru anga akuchema zvikazi aiwa iwe ndo unoziva wewe wakaisa mbuya ndikati aiwa mbuya inini paakaoneka inini akaoneka muripa saka ndozvitenda hangu semuzukuru ndozvitenda nokuti mbuya ani adzoka ende chindozvitenda vadzoka vavairi saka ndichachotu sekuru andipo haniwa aiwa tinotenda hanzvadzi yangu muri kunzwa sei nhasi kuti nhasi madzoka pamba? Ndringofarawo kuti ndasvikawo pamba nekuti ndane nguva yakareba ndigara murodhi nevana tichitonhorwa so ndringoti dei tapedzisirawo tavawo nenzvimbo yedu yekugara vachitibatsirawo kuitira kuti vana vagoendawo kuchikoro. Aiwa baba varipo ava izvozvo vanotozvigadzirira. Aiwa tinotenda. Maiguru imi ndimusinga handiudzirwe mufaro wenyu because ndakauona from day one. Chokwadi muri kuda kuti kudiniwo? Tiri kufara vese vaibatsira nhasi tasvika kumba kumaramba zvanga zvakaoma kubva musi wekutanga tonyanya kutendawo Uncle Saint wakatibetsera nemapurisa zita rapimbari zvaishupa kuti tivabate tigone kutora vana asi sekuru Saint wakatibetsera tikaenda navo paHarare Hospital vakagara 8 days varimo vachitibatsira nezvavaitibatsira nazvo. Chekudya chaicho chakaoma asi Uncle Saint vaitibetsera nekutendai vese vakatibetserawo tasvika tafamba zvakanaka kubva kuHarare kusvika pamba pano tiri kufara tendai mese aiwa maoko enyu chokwadi. God bless you chokwadi. Aiwa sezvamuri kungoona tisi kuda kupedza nguva tinotenda nesapoti yese yamuri kupa neyamucharamba muchipfurira kupa kune hanzvadzi yangu Esinita Chivenge pamwe nemhuri yake pamwe nemhuri yese sapoti yese. Aiwa imhuri inofara tava nenguva yakanaka. Pari zvino handisi kuda kuti tipedze nguva nekuti hanzvadzi yangu ada kuti azorore nekuti ane medication yaakapiwawo. So from Uncle Saint nemhuri yese iri panapa tiri kubva tatichi much love.